wakamrambirei chichiri kunetsa. Father, I'm in love with two my friends. Asi haasi kuzviziva my original one, haasi kuzviziva my original one. Asi wekubirira wacho ari kunetsa kusiya. This is anonymous. Anonymous. You belong to the streets. Muono wangu unokwanisa kupa muono ndekuti maonero ako ndekuti shiri yemusango haifani kugara mukeji. Uriwo mumastreets iwe. Mastreets. Hakusi kungwara kwako kurasa kwehuno. Hanzi mvura yekuba inotapira. But uchabatwa chete. Musha hairovi. Uchabatwa chete. Rina manyanga. I can see your future right now, my son. There is the heavens have opened and I have been allowed the access to enter the divine and begin to see that you are going to be caught. Tell them, Father, tell them. The 11th commandment states that thou shalt not get caught. Zvichira kuti usapame, usapare. Nekuti ukapara uchaparadza wozoparara wava iwe. But unobatwa chete, kubatwa pachaitika bata wabata. Zita rangu ndinonzi Givi. Ndine dambudziko rekurambwa newese musikana wandazama kupfimba. Izvezvi ndiri kuedza kupfimba mumwe anonzi Mazvita asi haasati andipa mhinduro. Ndibatsireyo. Chimbotanga ndiri kuona ma-auto parts panapa chichichi. Uri munhu wemagrizi here. Timbotangira ipapo. Uri kushamba here because boys dzangu dzemagrizi time katinombozviregerera mujana. Antigrizi chiya chete inoshandiswa pama-engine. Exactly. Kuti nzwara dzisaite black. Exactly. Wadaro wotsvaga mari zhinji. Because money answereth all things. Exactly. Mari zhinji havakurambe. Vanongoona kuti uyu anayo. Ndiri kuda kuvhura business rangu asi boss vangu vari kususpecta. Ndovaudza here. Havazonditi I'm not loyal here. Pane loyal yani. Pane hakuna munhu wemunhu. Vanhu ndevaMwari. Loyal kunani? Be loyal to your pocket, my friend. Father, ndiri kuona kunge munhu uyu arida kuvhura business rinenge rinoenderana nekwaari kashanda. Kwaari kushanda. Achidzidzira zvikiribidire zvidaudawo nenetwork. Your boss has mentored you, yes, so that you may go and do the same thing. Thank you. Usangobama customer chete ibva zvakanaka. Loyalties. Loyalties for German shepherds. Father, I'm in love with a person who loves someone else. What should I do? Masi ida no kuda. Ukada singa kude. And waunoda iye panozoda mumwe iwo unozorwadziwa. Saka stick to tana dzaunosvikira. And dziri kubvuma kutembwa futi. Kwete kuda kukambira. Kugambira chiri kudenga. Father, I want to let go of my other girl. I've sorted things with my wife. But Musikana akaperera. Ndoita sei. You belong to the streets. Huma streets. Father, ndoda kuvunza kuti maisatya here kubvunza vanhu kuti vari mujeri nezuro vaigona kuvhura hombe live on radio. Vakatovhura. Pane vamwe vakataura kana vekutanga ndovakatovhura hombe kufuraidza vamwe vese. Takatozoudzawo kuti aiwa haikuna kunyanya kuvhura hombe. Asi vakaramba vachingovhura hombe still. Saka aiwa musatye. Tinofamba naMwari takapinda mukati macho imomo. Tikapotsa tasara nekuti mafaira edu hameno takazosvika ikoko sei. Vatakadzoka chete. Jesu akapindira. Zviriko here mufesa unomutadzira, then you apologize. He asks for a break, you give him. Then you start over as he seems cold. Kuti awana mumwe here. The issue is not about cheating up. Dzinza rikundiziva. Wakatobuda musystem memunhu. Inonzi chinyi covenant. Wakabuda. Saka kuregerana unoregerana zvavo. Anti zvinonzi forgive. But I won't forget. I won't forget. You are capable. Men don't forget. Wakafanana nehanzi chinokanganwa idemo moto watemwa ukanganwe.
Men don't forget. Women, if there's any advice I will give you today, for free, men don't forget. And they are not fools. And we are warning you. Touchdown, Star FM, sounding good all the time. It's 2 o'clock. Time for the news. This is Zimbabwe.